unaona tu ni Gwamura. Ai wakapatishona umupate munhu atikuita zvisina pane munhu anozoti makuita isi akandeana ipapapo Tuba finanjirimo Esse é crescido para se socar no água e nego.
vano ndivo vari vane vachitendera inyasha kurarama mukurudziro inyasha kuti tive tichifamba tive tinoita zvatinoita mumabasa ezvezvematembera asi ndinokukumbisisa kuti musazoswedera kurema Mwari muchiti Mwari mandidai Mwari mandiiteiko asi kuti kutenda azikauti John even in hardness muma hardships imagine kuti Mwari vanoti vachikuipapatsika vane zvokuita namunyangadzi nedigiri ravo vane zvokuita nakumusoro kugera namaishoko iwavo ndinongoti nyanadzira kana mushama amen. Kumbira paya kuti muyoti kumbira what is doing. Thank you.
zvinoizvi yanguva yekuti tiite body viewing yasekuru vangu. Saka taikumbirawo kubva kumashure mouya nekusaidi kuvasaidi kuno munouya nekuleft moona apa tobuda tichienda kudzimotikari. Vari kunokuwo munouya nekuright kuleft mouya nepakati panapa tichiona tichienda kudzimotikari toenda kumakuwa. Saka ndinotenda tikaizvizvo tichifanira kugadzirira bendera yenyu mberi. Maria Musante, amai wangu, osiyetenga, osiyapasikalo, osiyetuo, ini amai wangu, ini Maria
Amata. Ya, mjajuma. Mbomira samari wanaomba pinda, mbomira samari wanaomba. Ayo, waka unajuma waka. Thank you.